nyaya yekudhipotwa kwevanhu kuSouth Africa iri kuramba ichingokwidza makata every day, so iri kuramba ichingotopa maheadlines ngonzoti deportation. Now ndikusangana nenyaya panapa ikunzi government expects mass deportation of Zimbos from SA. Hazvina kumira zvakanaka. Saka nekulaika this video topinda mushoko nhasi pano pari kutsva demo pachisara mupini nekuti toda kunyatsokunzwisisa kuti kana vachiti vari ready for mass deportation, vari ready for mass deportation, vanenge vachida kuedza kuti kudii, especially vari kunyatsoziva kuti from South Africa. And panapa pari kunzi they are expecting 1 million chacho maZimbabweans ndo vari kuexpect kuti vasvika vachita top up munyika yeZimbabwe. Andifungidzira kuti panobuda chisvinhu, panobuda chipenyu ipapo inini, because ndikada kutarisa zvinhu zviri kuitika andione pachibuda something chiri good, andione pachisara something chakanaka. So panapa nyaya mabudiriro kuti pari kunzi government says it expects mass deportation of Zimbabweans residing in SA, South Africa, illegally, with plans reportedly already in place to ensure a smooth reintegration of the deportees. Public Service Deputy Minister Mesdina reviewed this in Parliament on Wednesday while responding to written question from legislators on plans to receive returning Zimbabweans from South Africa. South Africa is stepped up the deportation on suspected illegal immigrants in that country, particularly Zimbabweans with locals. They are accusing foreigners of taking jobs meant for nationals. Dina said the government, in collaboration with the International Organization for Migration, is renovated reception and support centers in Bedbridge and Plumtree to accommodate the deportees. The government of Zimbabwe, working with the International Organization for Migration, laid a foundation for the reception of migration in anticipating of the return of Zimbabwe exemption permit non-holders from South Africa. Dina said in that regard there are inter-ministerial committees in place that will be activated to attend any anticipated return of citizens. My ministry is finalizing the renovations of the Beshnaf and Plumtree reception and support center respectively, where returnees will be admitted and reintegrated into the committees where they came from. Added Dina, our capacity to handle any number of our retaining citizens cannot be doubted, as evidenced by our acquittal during the COVID-19 pandemic, where hundreds of thousands of retaining citizens were successfully received and reintegrated into the country. Estimates indicate that at least over 1 million Zimbabweans are residing in South Africa legally and illegally. Over the past years, they have been victims of xenophobic attacks and raids by members of Dudula who accused them of stealing their jobs. In 2019, Zimbabwean authorities evacuated over 200 of its nationals from South Africa following deaths of 2 locals in xenophobic violence ahead of that country elections. This year, some opposition parties promised to deport Zimbabweans and other African nationals if they win the vote. Ndo mashoko ari kubuda panapa ari kubva nekuministry inoona nezvenhingirikini iyoyi. But muri yeZimbabwe tine zvinhu zvakawanda, we have a lot to talk about, because it doesn't make sense kuti vataure kuti they are ready for the mass deportation at the moment, because zvinokonzeresa kuti vanhu vari kugara munyika yakaita seSouth Africa yacho kana kuti dzimwe nyika vatange kufungidzira kuti saka imimi vanhu muri kuzviitisa muri kuno, because kunyika kwenyu varitaura kuti vari ready for you, varitaura kuti vakagadzirira zvese for you.
ipapo ndo maonera ndinozviita kuti it's not fair, it's not good kuti pange pachibuda mashoko akaita seaya, because kana vari kuti ready vari kuedza kuti kudii people in South Africa, foreigners aya vari kuenda kubasa, they are hustling 24/7, vanenge vachibuda vachienda. Alright, even tikati kuenda kubasa vari kuenda vachinogara panonzi pamamarkets, unga marobot, mwana ungosvika utongopikwa, anongomuka kusena utoenda unogara parod parobot, utosvika utonzi handei kubasa, utotorwa utodididi, vamwe vachitaura kuti mapiece job tumadhiridhiri. Manje kuZimbabwe mabasa acho vanawo here ekuti vasvike vachikwanisa kuemploya vanhu ivavo, because kana vasina mabasa iwayo, and then statement iri rekuti we are ready rinofanira kunge rakamira paside, because hatingamboti ready kuti vanhu vadzoke vaite sei, vadzoke vaite mutoriro, vadzoke vanyatsoita nezveichaizvo munhu, because apa chinhu chandikunyasoratidza kuti these people are not ready ndechekuti Zimbabwe iko zvine advantage yekuti ndo chair weSADC. Handiti nyika idzi dzakabatanidzwa here neSADC ye, handiti Zimbabwe ndo chair weSADC. Instead of kuti vaende vanogara pasi vanyatsotaurira nevanhu vese kuti right, wamana wewe panapa nyaya iri panapa, isusu ngatiregedze kuramba tichiitirana tuhondo twekuti iwe buda munyika mangu, iwe toda so pogadziriswa nyaya hombe iri kunetsa. Problem haisi imbori nyaya yekuti vanhu vese vari kuZimbabwe vari kupinda illegally. It's not like that. That is not the problem at all. But problem iripo ndeyekuti regulations, mutemo zvine South Africa yacho, svika paborder izviso, passport unayo moko, unopuwa 3 weeks. 3 weeks dzingakwanisa kuti ukwanise kurarama muchishanda here. Ndopane nyaya hombe ipapo. But ma-issues ekuti government dzinowandirana havari kuadressa ma-issues akaita seiwayo. Vanomhanyira kuadressa tuma-issues tina basa, illegal chinji, kana ivo vari kuti ma-illegal vari kubatikana nazvo, vanofanira kungovaudza kuti tangokudhindira passport yako wakutopinda, ende ndo zvinoratidza kuti SADC yacho inenge yakabatana. Handiti unofanira kunzi nyika dzese dziri muSADC chatiringoda istamp in zvekuisirana mazuva ekuti uchagara mazuva mangani, ngatisiyane nazvo, so that ukati stamp in unenge uri legal, wakuzikana kuti wapinda munyika, musystem wapinda, unonzi uri munyika. Handifungidzira kuti kune munhu angatadza kutora passport, ndakazvitarisa inini, because iko zvinezvi passport office yacho yakatotera yatoko kuSouth Africa iri kuchaja mari dziri kuchaja dzekupenga dzedze. But passport yacho at the end of the day, they think kuti vanhu vari kokoko vari kunzi ma illegal immigrants, vari kuona an opportunity kuti these people are illegal. It doesn't make sense. Maybe vakatovhurwa zvavanhu vane ma-permits vari kungorenew. Munhu ari kuSouth Africa anopinda tora passport yacho ndoidii. It's a burden kuwa une passport muSouth Africa iwewe isina permit uri muZimbabwe. It's a burden. Why? Because iwewe unofanira kupuwa mazuva wotopinda muzvadhakwa. What's next? Arida kurenew mazuva acho. Saka ibasa ripi rongochishanda rinenge richikubvumidza kuti 3 weeks dzega uri kumhanya kuboda unorenew. Zuro ndi zuro makaona umwe mupengo, vanhu vanga vari kutry. Vanhu vanonyatsoda maZimbabweans vanocomply, vanonzwisisa, vanoteerera. Vanhu vanga vari skillful ari kurwara iri madays. Makaona rimwe rinotanga benzi rangobuda kuti anga aratumwa raita sei rakusvikana kutotengesa dhiri pari kurarama nevanhu, and people were like, alright, it's fine, pamwe atumwa. Now taakunzwa vari kuti we are ready for the mass deportation. Vanhu vacho varikuda kuvadii mane maindustry, because kana pari kunzi vari ready for mass deportation pafanira kunge pagadzirwa kana 1 million jobs already dzagadzirwa dzirimo munyika, kwete kuti vari uko vari kudzoka vasvika vachizipinda. Even vari munyika vacho vombosvika vachihafuka, avozosvika vachinokavhira magepi acho eurova, because hatinga double emarovha kakuti toti vadzoka taane double emarovha achinoto here ane yangu mani. It doesn't make sense. We are ready for the mass deportation. No mass deportation yacho yoyo yamuri kuda kutaura. Ameno kana kuti pamwe zvichida pamwe iko kwacho havanyanyozvifunga izvozvo zvokuti vanongomhanyira kuti ndingonzi ndataura. It's better kuti vagare vataura vabuda pachena kuti isusu we are not ready for the mass deportation. Chimbomirai chair wacho weSADC woenda unotaura navo kuti right dzwaika nyaya iri panapa. Mimi hapana pekuti ndini chair weSADC mundiimbarasa daro dipota vana vangu kudai so chii chakadaro nemimi ndava nemimi we are one man nemimi potaurirana matalks. Ndisokati vanhu ukadaro kana uri politician anofunga to that extent, kana anoshandisa mukana kana ma-connections ako to the extent yakadaro, vanhu vanokucelebrate mangwana, because imagine kuti nhamba yese iri kuSouth Africa yobva yangonzonzi hapasina need kana kuti mutye, as long as passport yako inge on stamping wakangofanana nekuti watone permit. Matalks ataurirana ndo zvataurwa navamunangagwa panguva yacho. Anokwanisa kuenjoya 5 years dzake dzasara from vanhu vari kuSA chete, vanokwanisa kumucelebrate over afamba gadzirisawo zvimwe. Ndo maproblems anofanira kugadziriswa nemapoliticians aya asati asiya basa, because politician chake kupinda basa obva anosiya,
That's all. Hapana kana zvinhu zvakawanda. Now ndikuona a lot of people maZimbabweans are complaining about this whole scenario yese iri kutaurika. Mwari kuti and we will see the mass action and demonstrations soon kusvika December munhu wese mu road. Pakashata vakomana, wasting of time and resources. Even the old madalas who were working during the time of Wenela suffered the same fate, yet they did their own things. Saka parikunzayo kutambisa nguwa nemari, because madhara akatoshanda kudhara nyaya yekuti zviri kudhipotwa. It was at the end of the day unoona kufunga kuti maita mass deportation. Chacho chikanje kuti vanhu vese vari South Africa takutongogara kutongonika mari kakupa side kanenge kakatongohenga uchitongoziva kuti musi uno utongonzi kwangu vakakutora vakanokudzosera vachikusiya pabhodha. Obviously kama panokusiya pabhodha unongobhadhara same bhazi rauya newewo unokuti achibaba ida kuti unodzosera kanondisiya mukati ndikubhadhara yakati ndokuti unyazofamba zviri safe because haribiswe paroad block kwai rinenge rakatochironzi tiri vanhu vadhipotwa haribiswe vachingoda vachingoda izvo rotofanira kutodzoka rakazara futi. Corruption is everywhere. Azvivaraidze unzi mass deportation. But anyway, don't nyaya iri panapa zvangu. It's not just like kuti zvimwe zvacho tichida uningira. Tombotraya kuda kuti timboita unge tinoda kuita nga tinoda kunakidzana zvedu nekutaura. But situation iri panapa iri serious. Yekuti ava vangotaura kuti vari ready for mass deportation. Ivo vasina kugadzira mabasa. Igwapa ndoda mass employment apa. Mass deportation, mass economy, mass employment, yet already, so that masses varikuya vanongosvika vachinopinda. Kana pasina izvozvo, I think they are not ready. Muri yeZimbabwe pana panonzwa Kulian TV, ndakandikokumbirisawo utundudzo mafungiro ako panyaya iyi. Unaona sei?